Ashina basa unogwedzwa nei? Video yacho asira akondera. Unogwedzwa nei? Uri kuzotwa nei? Ngatitora. Kama mturiri. Musuru une basa rei? Munhu kunongowa. Iwe shamwari. Takutoti zvionekwe tiri pagwendezo. Noti nyore kufamba mu. Ibudo. Ndikutonogwa ini. Kochi chaitika. Iwa mudzire yanonzwa nekupoza. Achibopira tichazicho choone pabhingiri. Unogwadziwa nei nechunhu ichochi chiri kutobaika plus kwatiri kuenda kune magetsi. Pane pamtendi tasvika pamtendi kai. Hi guys for the people. Hey guys tesa mabhungo expression mabhazi is vanhu kunotambara hey guys from Chimani iri kuno you vanhu one mabhazi guys mabhazi ose ari kuno ese hakuna na bhazi risiri kuno Singai primary taliyo kuita traffic vanhu ndo kunouya mabhazi first class academy hakwani mtendi nevanhu Jesus vanhu vanoda cheni apa kuri kunaya akadhilana asidhilani pane munhu akaita accident apa yes rekukwewa nerori somewhere muchakuona kwatichasvika kwachoni tikasarasika asi wakaposa kani vasikana wachina ndikutrust kevi usatomboregako munhu achikupoza hani mutrust so Washington ari muno mukevi ari muno tiri team of 3 people vari kuenda kuthis trip this so takuda kusvika pamtendi pachikoro damboona kuti pakawanda sei then I want to show you panonzi pabikita minerals. You guys you don't understand pabikita minerals panaka but ndinongone that overzealousness yandinayo yokudawo show off for the mashingo people hamoshvona apo unozodei saka apo takuda kuzondosvika asiwapoza kana ruoko pamtendi sasa huyo akazoti atiri kufunga kuti ari kutora yaka asiri kutora kana chupa right takuda kusvika pamtendi hai vanhu vembungo for the people nhasi inogoonekwa seiko kuri kunaya vanhu vajehovha vakaoma hazvo tiri mo mumatope emoko chii iri ifenze kwamtendi tisu tiri kuitira ivlogging vanhu kwamtendi guys tiri kuitira ivlogging tiri kuno we are seeing you tiri kudarika nepachange penyu vanhu vamwari ndani ndambopinda mukati ndambosotuka vana mamwe mabhazi akamira pamberi apo akamirira taraone mazitendari apo tarirai guys mwari wenda hwamanyawini nevanhu vamasvingo ai taraone kusvipa kwakaita munhu tara uko maiwi unozodeiko apa yakatonewa kuti rijusi 20 kilometers per hour paspeed hapana kumira kwazvo unogona kungobhagamura munhu taraone mbungo ona side post yembungo baba onai vanhu jehovha waondo ndire taraone pambungo guys oreviko taraone matende oga apa chiudzi chikupikitika muri kubikwa sadza muri kubaka hakuna nokutamo makavharwa mese hamubuti munotenga mazembe paje vhidhanai momomo pakazonge mukati macho one mabhazi guys mamwamiliyoni toda kupinda ikira mweya kandikutadzadzini chikoro icho maiwe mabhazi mutererere haisiku onai guys Mbungo guys. Ona mbungo. Vanhu vezeti apa mabagwendoni. Taraoni. Mbungo guys. Murezi wewe uri kwere? Una kwanotangira. Onai guys. Varezi wewe vakazara mukati umu. Varezi wewe buda. Taraoni kwazvikuita. Exactly. No mabago atoda. Mbungo yo. Zvondobuda. Kumwe wakembeo uko mwari uko vakashawa nzvimbo bomira ipapo vamwe vakashawa nzvimbo mwa kutoka uni vamwe vakazovata kumbiri guys one mukembi makazara
Chitende chatero chapopotekwa zvese. Chitende changu icho chamaisimba guys. Maisimba ndio chavakatitorera chitende changu icho. Vaigona kutora nei? Wadada vaise. Vaikumbira. Vaise yamoni. Vaikumbira kuti sisi ndokumbirawo pane kumbira. Vole vanema futi. Inozimwa sei? Ya, unosiva. Abati vekamera. Iwe wona mbungu. Wona imbungu. Vanhu vemumbungu motiri kuona tiri kuno kumbiri kweroad. Mbiri kwasave. Wona, tarira wona uchinda uko. Tarira wona uchinda uko. Zosa. Ish. Chizi. Wona. Guys, what the people wona. Stay kwidza ruoko kombichaka kudai. Vanhu vamwari ndionirewo shura. Ndionirewo shura. Takona mabage. Takona iwe. Uyo ndiani wafamba hapo kune washama mromo vanhu vemubungo iri yakwazvo ndiani ndiuyuyu wepaindaneti unonzaniko vanofarirwa nemumwe anonzi runako teusi ndiri kukuona nakelvin wakachata ndiri kukuona guys vanhu vemuzetics mamonaki iro imonaki ratutendo teusi kelvin bhachi rake rananika iro nemudzimai wake munyowani wakaroora uyu iwe mayouth aipurudza tokuonai runako teusi uri kuitei muchechi budaimo iwe ndakuona matirangi maona vematirangi unganakoteusi wegogogogo gogo dzandinakoteusi dzadonhapo handei guys vakakoniwa kupinda inge yakaposa washunda kuonekeiwe izvashanetsana ndatobuda chihururu ndichitaurei mava nepowerbank powerbank ndinawo 3 actually 3 onai guys zuma iwe chamwari pabude zviwe ona zuma wati unotarira takuona ndakadai so manje chifa uchidziraifa initezvo kuzuma mutati kudhumisa onai mabhazi ayo mwari wedu driver ine vanhu vakawanda chechi vamwe vari mhiru aiwe nai mwari zvombopedza nyika yese nevanhu kupinda zetic vamwe vanhu ndosakaya kumhiri vangoti tinongozomirira kuti chihwa tiri kuovhafuloona mupuro wekuti mazora muchitarisa ndambotarisa chiyanyikwa chichimutorava ndambotarisa miti yawandisa uchatondidhumisa unoda kutanya rudzei ini ndiri kuziva kondendi yangu akutoga runakoteuza rapera unomuziva runakoteuza kunogokubudzire kuti chikata wezetics nei chikatiwomireni let me show you my talent. Look at this. Bikita Minerals. We are here for you guys. Zviekera izvo. Masai nawo. Kosho zviviri. Kosho izvo papa. Ndipo panapa. Asi papa wangu pasina kuswa madhoo zvewaiti kudaro. Zvakanaka wani. Madhoo ewaiti nekupinda newaiti zvakabhera. Asi zvakanaka hazvo. Anyway. Zvakutogara vanhu vakutogara vanhu futi. Mwari. Panapa pakarohwa mudenga guys munhu akaona contact akaita aekera cheledi munozodei zvenyu tauni vanochemei vakukwanza kuti waona sanenge watozoti akuna mawekas havanocho vanochema pane pamberi pacho pakuinda pamberi pacho vakaripaza gomo unongozoziva kuti gomo robazi pauda pakabuda panhu apapo ende pakandinakira. It's very beautiful panenge pakutogara vanhu ndofunga Bikita Minerals guys. I want to show off ndikuta kudada nebhikita design yekumusoro yakanaka kupfurai ona chamwari imu iyi makweshera inoitaka ndichatoitorawo ndoenda nayo kuba kwangu inokwesha pepe kwete mbijana now pane pangu pada kukuradza guys for the people anoti kumusha kwakashata kumusha kunamboshata kumusha kuva kudzimba dzakakura no that's a lie I always say kuti kana uchida kugara panhu pakanaka make that place your own hotel. Respite. Guys, tarai gomo iri. Tarida kuti mungoonawo gomo iri.
buildings dzakaitwa apa. Kugoma uko. Kubva kumusoro Number kugoma uko. Anditi, this is Bikita, guys. We're not talking about any other place. We're talking about Bikita. Kuvim. Imba yemunhu kugoma idzi. Uchidzika. Dzimba dzevanhu idzi. Muchidzika. Look at that. Look at that, you guys. I'm sorry, the owner of the house, but your house is beautiful. I have been watching this for a very long time. Look at the other houses. Look at that. How do you feel? I feel fantabulous. That's beautiful. I'm inspired. I am overwhelmed. I am overtaken. I don't know. I'm not sure. Kuseri ko kumapagwa ndo akativharira kune dzimwe dzimba dzakanaka futi kuseri uko. Guys, Masvingo is beautiful. Masvingo is filled with very fantastic. Baba. Ndipewo simba. Ndiko sezvozvo kumucha. Kwangu ini kwandoti kwangu kumusha. Vanhu vari kuvaka kwanyika. Vanhu musazonyeberana zvenyu kuti hanzi vanhu havasi kuvaka muchiregwa nhema. Nevanhu vane vachikudza kuti musavaka kumusha musaregwa nhema. Kana kuti hanzi musavaka kumagrowth point. They are lying to you, those people. Look, indakatozoshaya stand munomanyika mugrowth point. Ndaitoida. Ndichatoitsvakazve. Muona mabooster ari mhiri ukoko. Ndiri kuhigh school chibva kwabiriri, guys, for the people. Ndaiti ndadzaka bhazi. Instead yekuinda umusoro kundaenda kwatete vangu watete Marisi. Why? Ndainda kwatete Marisi Mashaviki. Ndokwandainda ini kwamashaviki ukoko. Ndokwatete vangu. Ndichida kuvaona chete. Otherwise mukatasa divi iri ndichaenda zvenako ndokwati kuzoenda nako mukubhikita mberi ukoko ndokwati kuinda. So here tiri kunonzi kwanyika nditika growth point yese yaita hakuchina miti yakawanda vanhu vari kuvaka. Ipapo nohwa munhu achiti hanzi haiwa unotambisa mari kuvaka kugrowth point. People are lying to you. Mozviona manje. Vakai zvenyimi vanhu musamboregwa nhema. Nekuti kugrowth point hakusati koputsiwa. Apa vanhu vanenge vachikurevera nhema. Gomo iro ndichikuraini iro ramunoona randizokuti vanoti kudisiraro iroro gomo iroro raiva rakazara miti uchitya kupinda mumakomo asi konomazara dzimba. Ndakashamisika naMwari kuti ndiiwane stage ndakatombotambura. Pane pamwe pakanaka pakona paya pakazara mazijokoto emazimiti pazara triangle. isu tichatora 10 of years akatsvaga juice. Ndatonhorwa vanhu vaMwari. Ndatonhorwa kwete shoma washa ana juice nana juice. Tarasana panyowani panapa. Pakavakwa within pane pari kuvakwa pakanaka mazuva apo. Iri ndo rachadzoka toenda kuduma iri. Kuduma ndokukuku tiri kudzoka nako ikokoko. Ndirakuradzai kuti vanhu vari kuvaka, vanhu muchinyeberwa muchiregwa nhema. Taiuya kuno ndokwandaiti taiuya chikurosa. Iyo ndo paremember. Tichiuya nekuno kutina muduma machotengesa mukaka. Wakakura chibva kumapurasi kuno. Pagwindingi apo. Gwindingwi. Students for the people. Vakatovhara zvavo. Saka ipapapa. Ona zviri kuvakwa manyika. Raymond adza kuvakwa. Kuri kuvakwa gomo rese rapazhangurwa. Ndoda kuenda kunoekera kunotsvaka juice. Otherwise ndokuwara nechando. Ndio manyika umu. Ndamboti ndimbokudadirawo vanhu vaJehovha. Ndisitadi. Wangodadigwa nevangu vanhu. Isu chigona kudadawo. Tiri pano we can dada as well. Ngozvionei mwana waMwari. Taraone manyika. Just ndonorwa nepipepa. Mjana. Right. Imbe dze shopu dzeimbe dziri kuseri. Supu kupi kuseri mwacho. Right. Jeti babi. No jeti muno. Hamna jeti muno. Nasi ndazofara nasi ndikuti inonzi show off. Showing off. Nge manyika. Mabhazi ekumashokwa. Mandaza. Isusu kwedu toenda nekumusoro kwegomo. Isu tedu ndekokoko yetarapo. Gomo randaitiri nemabalancing rocks iro. Ndo kumshoko kwedi kwakuno kunewe. Tozenda nokuzazu. Tonge mota yanoshi. Ngofana nzakala. Saka kumashoko kuto